Dinner time. Okay. So nasi. Tine mbora. Mina tuku na tsone ka here. Mbora ush. Mbora rugari. My veg. Chicken. Oxtail. Oxtail. Pasa apa pane rice. Mina tuku mukurona here iro rice. Then iri izondo iri. Zondo nen zondor I zondor mbora zondora oxtail chicken wing rugare nen zondo nimpunga rice iru Tine sinango zvibika zvese one day. Normally, I oxtail ndiya mangwana. So ndo iri ndo ratakadya nezuru. Nembora. Maveja ndo anasi. Chicken yanga iri nezuru. Saka kunenge kwakungobatanidza batanidza. But zvikutoita.